icho kwadi muri yeZimbabwe. Ndinoti Washington marimira baba Isabel Boshogora. Dhuma ndiri paziko zangu pa Club Pokpaina ndirika. Yes papa. Muri seko mndara wangu. Ndiri kuona vanhu vakawanda vari kumira vari kutarisa ka. Kusanganisira nini handisi kunyatsonzwisisa. Ndimi munoti wani baba? Bla wache. Ndiri kuona pese pane chinhu. Munoita nezvei? Munozivikanwa nezvei? Nezvemurudo. Nehutsanana. Zvamuri kutaura zvine chokuita nezvamuinazvo izvi. Zvamuinazvo zvizvi. Ndio zvimawache. Wache kuite seko? Kugeza. Yes. Runyara kumapozi. Apo idzo indebvu here idzo? Runyara rwaJohani. Imbobatisawo madhama wangu ka. Kuti wazokwanisa kugeza. Chinobaya ka? Unobva wawedzera kunaka madhamu. Handidika. Saka munoti kudi kuvanhu nezvinhu izvi? Munovaudza kuti chii vanhu? Yes. Kugeza chete. Saka inini ndingatogona here kumuka ndatoveketa. Ndingatogona kumuka ndaketa ndageza nezvizvi. Aiwa tinotenda icho kwadi muri yeZimbabwe ndakandinebulai wache anowanika paziko handidika kwanzi rudo nunyariro kugeza kunyatsotsaungurudza kwa zvinobva zvapamba kunenge wageza zvako wagadzirirwa zvine nabulai wache zviri sasa bula wache kugeza uko hona kugeza bula wache iri bo bula wache